mudzimai wangu. Mudzimai wangu uyu ndakamubata aine murume ndakamuendesa padare. Ndakamuendesa padare ranamurangano. Ataura zvipano masi. Ndikati mutsiurai munhu uyu zvaari kuita nemukadzi wangu zvakaipa. Haana kusiya kudanana nemukadzi wangu kusvika ndakazomubata mukebhini achidya sadza apihwa nemukadzi wangu. Pamusoro pacho mukadzi wangu akandipa imba 2 years achinditi inini ndine shavere njuzi yechirume. Handichada zvokurara nemurume asi ndakazomuona ine murume yejuzi yake. Ama ero rauri kukandwa akudana namai mai mani zvakutaura zvokuti ndiri dzimai wake handisi mudzimai wake handitogara kunge kwavo ndogara kuda kwedu ndakatotakurwa hembe dzangu nehama dzavo varipo kana sekuru vake varipo nambuya vake varipo makarambana tikatobuda gukuro ini pari zvine zvembe dzangu zvakatonewa nemvura vakaya vakaisa hembe dzangu makarambana. Handina kurambana nemukadzi. Mukadzi ndiye akatoti handichada kugara pano pamusaka pemurume ndakamuchanzwa zvakawanda. hatigari chese pari zvezvinogara kumba kwedu vakauya ndiri mushoko ana sekuru vacho nana mbuya vacho vakati tine nyaya yakwauri. Ndikati orit ndobva ndaenda kumba ndobva ndasvika ngwati zvoni tauya panapa kuti munhu azofunga kuti unoda nemukadzi wake chechechaiti usikuti ndakambomuendesa padare rana shazha ndikaindiwa ndibhotaura inini nababa vako vakatobuda magukuru hanzvadzi yababa vangu yanga yakopa nenge yatumwa nababa vangu kuti izotaura iko zvine zviyasiwa nekuva yekuti bhazi raenda ini nababa vatakatoorambana sekuru vacho vanga chimirai ndivhure foni munzwa kuti pakabuda gukuro nandakavachepa gukuro richibuda takarambana. Zvinhu zvangu zviri kumba kwedu handigari kumba kwavo. Zvinhu zvangu zvakatonaiwa nemvura vakatotora mutsvairo ambuya vacho vakatsvaira mubhedhumu mangu mandorara vakatora vakatsvaira mukicheni mangu mandinogara handizive kwavakaisa marara vakati vavhara madhoo vakati akuvhura kunoko arimo mukadzi. Ini kaba pavo ndakabva ndauda kukwanisa 2 months ndakuzova pavo but ndikushamisika kuti mukadzi wangu sitakarambana ndozvikundishamisa iye paakandibata achinditi mupakebheni haana kundibata ndina uyu akandibata ndisori nemumwe anotonzi mhofu Bernard antori kwamunhu kwete uyu ende ndaisori ndisori mukebheni nokuti ndanisigara kumba kwavo ndanga ne2 months ndaisori handitombogara kumba kwavo iye akaya akandivhima ndikafonera sekuru vacho usiku ndikati sekuru vemunhu patakarambana paipai makataura makati usataure namai kaucho nhasi ndiye akundivhima neusiku ari kutsvagei ini ndakuita zvinhu zvangu zvakaenda kumba kwedu pakebhini ari kutsvagei. Sekuru vacho vakati madi kutaura nevamwe sekuru vari padhuze ndikati ndikuvafonera vasi kudaira koo ndikafonera amai vake ndikati iko zvine zvimakati kusati asave pandiri asanditsvage nhasi ndiye akunditeera pashopu pangu achinditsvaga achinditema ari kukandidzira matombo pashopu usiku wega wega. Ndikafonera vana vangu kuti vauye kuzozviona vakatanga kuramba kuti handizvizive but vana kusvikira iko zvine izvi vatozouya mumuzi ndobva vaona vatanga kutaura kuti hanzi ndaona mina Jose ini ndandakatokiya dho zvikaziva kutotira sadza ndokuta time yandakakinura dho usiku achikanda matombo pashopu ndobva ndakinura dho ndichiti baba Kautoni unewo chipopota tichiri tese here hatisakarambana ine kuri kundivhimirei inini takarambana newe saka kutsvagirei nezvangu hama dzako zvakawanda zvekutingataura ava vanhu ava pane nguva yakareba ava mai ava vachiita zvavo asi vachigara pamba kwemukomana vachirongedza vachitenga zvinhu zvekusitenga kwababa wavo zvekunovaka vachigara mumba then isisu takaenda kuda kunogadzirisa nyaya yavo svika uyu mukadzi ati ainini murume handichada asi nyaya yakanga yabvira kuda zvekuma 4 years kana ndisingakanganisi achitaura kuti pane murume waari kudanana naye ndari kukonzeresa kuti tisagarisa pano pamba ndo nyaya iripo
nyaya hombe ndeyemurume uyu ndayakaita kuti ava vagare vachinetsana vati nyayandineta yakudare kudani nyachokudare inyaya ukainzwa mubvunze kuti nyaya changayakamira sei yakanzi haina nguo nemhaka yekuti amai ndaivachaja foni achaikunda ndivachaja foni kumakwana saka ndaichaja foni usiku ani kuseni tichinosvitsa foni ndichonasvitsa foni saka iye distance anga iripona ndiri pawaya ndichivachambisa foni saka iye akati anzi ungochitaurei nemukadzi wangu pawaya zvongochitaura ungoiti chii ndafanira kunzwa zvongochitaura iye ari mubedhu saka mhino distance panapa niwopa uri mumba endiri kunze kuno unganzwiri kuti vanhu vakuti kudii andonyaya akaendesa kudanga ndanzi akachitaura zvakufanana nepapa andinogodana navo andikuti mimi makaramba nayo pane bhukuru vandidovhura foni kamuzi vanhu vacho sekuru vacho ava ndakatovaudza kuti ipapo mambo nyaya dzaisaida kuti vanhu vagarisana asi avamaya bhukuru rakabvisiwa richinzi uyu tamuti saka iwewe marongedzero akaita zvinhu zvese izvi saka rikabviswa zvinorevei zvinoreva kuti vanhu varamba saka uyu akada varambana aiwa nyaya yakagara vachidanana ndo munhu aikonzeresa nyaya saka uyu akanga aitoaaaana zvino imisemadaro tiri kupura ndakuona akapasema yekuti vatakure zviminativhura foni kana sisiwodiyo tinaovhura zvamunoita manje mindaona nyaya muchizodzoka musiwanika toda kuitata toda kutaura kuti takamboita munhu akapura nemota dzavo musi wainzi joza abata naRichard akafamba door to door akatanganiswa makajoza kutsvaga kunoudza mukadzi wajoza kuti murume wakasvika here ndamubata kukebheni achitopiwa sadza namekadzi abva ikoko kumba kwajoza uyu akafamba door to door akasvika pamba pangu ini sabva wavo akanimuti ndikamuka akataura nyaya yekuti joza ndasikamubata aibaidaimbonza inaumbowo kwatakamboita kwashadi kudai akafamba door to door village rese tikaita musangano sei asi ndifumura kutaura ndaigaramba kwavere ndandanza ada kutuka here akari kundidetsera kuti ndeuyu asiri uyu akafamba pacho mamuri andinda ndakatuta kugara ndakatutiswa naapa ndaigaaaere kana kugupura ranga rakatotuka asi muri kuona here munzvimbo menyu chibudai mozaka mutatu kata mufundo